baya subscribe button nekulike video iri kuti tirambe Malambo chapter 3. Kuwa komunhu. Zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzose dzakasikwa naJehovha Mwari. Yakati kumukadzi, ko chaizvo Mwari akati hamufaniri kudya muti upi zvawo uri mubindu here? Mukadzi akati kunyoka, tingadya hedu michero inobva mumiti iri mubindu, asi Mwari akati hamufaniri kudya muchero unobva pamuti uri pakati pebindu, uye musaubata kuti murege kufa. Nyoka ikati kumukadzi, hamungafi zviro kwazvo, nokuti Mwari anoziva kuti mukauidya meso enyu achasvinudza, uye muchaita saMwari mugoziva zvakanaka nezvakaipa. Mukadzi akati aona kuti muchero womuti wakanga wakanaka kudya, uye kuti waifadza meso, uye kuti waidikanwa kuti munhu ave neuchenjeri, akatora umwe akadya. Akapawo umwe kumurume wake uyo akanga anaye, naiye akaudya. Ipapo meso avo vose vari vaviri akasvinudzwa, uye vakaziva kuti vakanga vasina kusimira. Saka vakasonanidza mashizha omuonde pamwe chete ndokugadzira nguo. Ipapo murume nomukadzi wake vakanzwa inzwi raJehovha Mwari paakanga achifamba mubindu kwakutonhorera. Vakavanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yemubindu. Asi Jehovha Mwari akadana murume akati, uripiko? Akapindura akati, ndanzwa inzwi renyu mubindu, uye ndatya kuti ndanga ndisina kusimira, saka ndavanda. Uye iye akati, ndiani akuudza kuti hauna kusimira? Wadya kani muti wandakakurayira kuti urege kudya? Murume akati, mukadzi wamakandipa kuno kuti ave neni ndiye andipa mumwe muchero womuti, uye ini ndikadya. Ipapo Jehovha Mwari akati kumukadzi, chiiko ichi chawaita? Mukadzi akati, nyoka yandinyengera ndikadya. Saka Jehovha Mwari akati kunyoka, nokuti waita izvi, watukwa kupfuura zvipfuwo zvose, kupfuura mhuka dzose dzesango. Uchafamba nedumbu rako, uye uchadya guruva mazuva ose oupenyu hwako. Uye ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi, uye pakati porudzi rwako nerudzi rwomukadzi. Achapwanya musoro wako, uye iwe ucharuma chitsitsinho chake. Mukadzi akati, ndichawedzera kwazvo kurwadziwa kwako mukubereka vana. Uchabereka vana mukurwadziwa. Kuda kwako kuchava kwomurume wako, uye achava nesimba pamusoro pako. Kuna Adhamu akati, nokuti wateerera mukadzi wako, uye ukadya zvakabva pamuti wandakarayira ndichiti haufaniri kudya. Ivhu ratukwa nokuda kwako. Mukushanda kunorwadza, uchadya zvibereko zvaro mazuva ose oupenyu hwako. Richakuberekera minzwa norukato, uye uchadya miriwo yomusango. Neziya rechiso chako uchadya zvokudya zvako kusvikira wadzokera muguruva, sezvo wakatorwa kwariri, nokuti uri guruva, kuguruva uchadzokera. Uye Adhamu akatumidza mukadzi wake kuti Evha, nokuti aizova mai vevapenyu vose. Jehovha Mwari akaitira Adhamu nomukadzi wake nguo dzamatehwe uye akavafukidza. Uye Jehovha Mwari akati, munhu ava somumwe wedu, anoziva zvakanaka nezvakaipa. Haafaniri kutenderwa kutambanudza ruoko rwake kuti atorewo zvinobva pamuti woupenyu uye kuti azvidye.
akazorarama nokusingaperi. Saka Jehovha Mwari akamudzinga mubindu reEdheni kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. Mushure mekunge adzinga munhu, akaisa makerabhu kurutivi rwokumabvazuva kwebindu reEdheni nomunondo unopfuta uye uchivheyeswa mberi neshure kuti urinde nzira inoenda kumuti woupenyu.